물은다 하고 먹고 그리고 여기는 그 잠깐 신호키야 사장 자르발로 막 하네 잠깐 신호키야 사장이 제키 카르와는 그만 뵙고 전국까지 하는 세상을 맡아서 근데 말하고 아무라 매바.
Senin mukana kuti bambulan kulacak da şey yapsın. Yani bu musun da peki sen bu mu? Ugo pinda mı lan? Ugo koy da şu kupu şu kuka zili ne? Bu sene ne sen masu? Ne mi? Kanavar mı masu na kuvalı mı? Ah, ne musun mu kuvalı? Bu sene sen mi? Ah, şu yok. Bu sene sen mi lan? Bu boyu ne zaman bunu kaçırsa ne olur? Ugo ya şu kuku şak. O şu fura ya da fura ile o kutu yoruz. O işte gumu. Yine kaputu. Kasanı bir yaka çiğmuy kutu pa mınanga. Kana kutu mumpa. Asıka şimdi seka mına ala mına uya mboğa hakan. Kaka pa mınanga. Mınanga. Şimdi mınanga osana ala mınanga. Musata ula mırı pedo pedo. Mına kapıda. Mına asına hani mboğa çanka. Mınanga tümünü kule kule hayuwa. Lestlanda, nini tu ya pana kuna monda kango inga, yeri sada ndosha onda bikira ni, muri sasa kure kure, ni muri pana, moti evo, isi, nasi nino kosi ya wepa pa, ndenga bikira ni, ni sumu, chandi, munde taka ososo kwenye neba neba jenga, moti ya ndiro ni sumu. Vai dar se caro cu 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 é lindo é eu já vai de muito abaixa aqui cu cu não vai lá se cadê o cu não não vamos só vai ficar vai acho o sabe que o cu não sou alto Ya ugango wewe wana wosi bodo kati amdara nda
ndande nishindo glasi achinga chando mutsakira rimwe izo nda watenga la izo ndaita achikomana chachi zvikuru chei chachiro chazvingo kuti vachia chino tsakanzwa nde vano hoda ngodao ah ragadzirisa zvino sofamba hapasi zvina kakava ipa kugare ya saka zvinongoda moyo murefu zvinongoda njere chikristu chedu chinongoda kutsvakirwa mazano okuti kune satani kugare vanhu vomuae mazano okukunda satani ndewokuti satani chine nharo asi kana rudo rwamwari huri matiri ndo mushonga woga unokunda satani hatigoni kuparura nisana satani unokurumidza kuziva kuti chatida chibva mayangu rugare varume vaviri kweduku vabva kubhawa vose vasikapedo pedo pachibridge havana kuziva kuti kukune nyoka mhungu iriko vatukana vari pano vari vaviri asi vabobva vari vose hamene kuti ichi chakaitika ipapo nyoka yasumuka yakada kutindorova munhu kuti kudaiso chibva yandorama padivi ndokuva pakatabva kuva kuti yawira mutara chaimo chaimo vachinotaira kudai panda munhu umwe kwake havana kuzoendekana zvakanaka ipapo pange kwamununuri garino satani chine simba onai kuti jesu akamberembedzewa zvakadii vakazopedzisira oita inzira kakora saka satani choda nzigobvo mukaza kuti nacho chinokupindapinda kudzimana wavo satani choda hwigobvu jesu paya pakakwidzwa pagomo kana anga asina kuzondita hwigobvu ndo paka chibva pani satani nokuona kuti ndazikamwani pachatooya chainda saka ngatitsvake manzwi anokwanisa kuti satani tizive kuti pane ndazikamwa ugara ini ndorwadziwa kuti uyu unoverenga uyu unoverenga uyu unoverenga vanhu vanoverenga vose ndovokanana vose imi muchiverenga varumeka ngatinzwananei ipapo kanisi tinotongotaurirana anondiremitoga mu vari pazvavanhu zvavo zvenhomba yavo ugari vakadero vanoona sakagarira mushira nomo kuti wadzoka vanondokaurana kana vamhu vatovana nhini yokure yamai vachibuka pano tinoonesa tangosara kungogara pachoto tikaramba tiri muno tinotova pazhabhaya vanhuoi tine gai tinotenda mwari wapabatai mwari wapakasaabai vakatiita kunyi tisanganiswe munyasha dzake nezvinoka mukatarira pano muchaona kuti umwe unobvepi umwe unobvepi asi tasanganiswa kuitachitava chinhu chimwe izvozvo zvinhu ngatifari nazvo vakamba tinakira chose machida vaiatiri wavo kwake nezvake asi tinozivana zvinodengo tiripo tinotofonera vanikonyoramazimanje torangarirana nokuda kwemabasa muziyo nemuno mugare vanhu vamwari noda zvinokuvapo chete minamati yedu ipesane isu tichikufungai imi muchitifungawo vamwe avazi kuti yange tifamba unonamata panovatinai mwari wati tingadiko vedu emwaranderevo kutanamata yangu kuchifamba saka ngatigari takaisira minamati yedu panasi gare vanhu vamwari ndinotenda kuti kuda kana mazosira panguva yekuti vachazokuverengerai musangano iriko pangu uko kwandiri mazuva ano ndakatiza satani ndakambonemegwa kuma kuti apisha panotizamusha unotamba iona satani unenge usati aroyiwa kana ukandigwavo ndichaonawo buda kumabhenjeni vakatizivana mwari hasi here vakati jesu vatora mwana wende naye kunyika mwari ukaona tinzenga muroyi nokuzoti ivo vako riani gara usukurudziwa.